matopinda kare because pfunyanguva but hamusi kupfunyanguva. Okay, zvisinei. VaPetros Ketani vachimhangarira VaEmerson Kahuni vachiti mukwasha huya pamberi pedare ramambo undipe pfuma yangu kana kuti vasixpence venyu mwana wenyu saka ava nemi vakauni ava vaketani vari kuda pfuma ndoiripo. Right baba, taurai tidzi. Changamire, iripo inga ndikuda pfuma kumukosha wangu toziyani vana seven nemwana wangu anokuroora hapana. Hungu, mbudzi akabvisa, machira akabvisa, asi zvese zvimwe izvi hapana. Right, hazvidzoka baba. Ade, mukwasha nhau iyo ikupa kuna atezvana. Aiwa, nhau iri kunzwika. Ukutenderana nawo kuti wasowa pafuma yawo ndizvo zvadii? Ya, ndiri pano pari kutenderana nawo kuti hai, pandisati ndavapa zvikupaziva chokwadi. Right. Alright. Pane chekutaura here? Tiise kuna changamire. Ya, chekutaura ndinacho ndichana. Taurai kanguva yemusi Chekutaura chiripo ndechekuti shuwa kuti pabude nhau iyi ndeyekuti musi wa 6 ndakatongwa mudare rino ndichirambana nemwana wavo naye. Tarambana. Zvinhu zvatakataurwa padare panapa kuti tasvika uko hazvina kunge zvaita sei zvajeka. Ndobva ndapinzwa futi muchi mudare futi saka chief choice. Ndakapinda musi wa 5 mai manje. Iri nhau ndikatongwa pano chinzi siyanai zvinhu rudo rwenyu rwaita sei rwapera. Saka zvinhu izvozvo izvo zvinhu zvichiri kutonetsa futi kumberi kwandiri kunge dare ririko futi kumberi rinori rimwewo futi ndavandipindira futi makanga mashedzwa nenhau yei yekuti mudzimai akuramba kubuda pamba pokuti tarambana zvezvinhu mogovana zvinhu zvacho. Akanomangana ndiani kwacho ichi? Mudzimai. Ndiye akanomangana kwacho ichi. Hongu. Ndobva yadi yatongwa. Yatongwa yakatongwa futi sematongero yakaitwa pano kuti kana vanhu marambana sipesanai. Hamugarisani muri pamwe chete hazviite. Asi kuvabereki vakuti marambana iwe murume ibva pamba kana kuti mwana wangu agare ipapo ndiyo nyaya ikunetsa futi ipapo. Uya kwakuno ndechitarisira nyaya hwani kuti ndikunopindurana nawo dare nenyaya yekuti ndiri kuteerera nyaya yepfuma chete but pano hondo iripo futi pakati apa yekutoenda kumapurisa ichitesha achindisungisa kuti ndisiye pamba. Mkwasha iyoyo iri kusaida titowati iri kuna mambo Choshi nekumapurisa kwakutaura yataurwa natezvara waisa. Ayo ndikuinzwa. Iyo ndatikutandanisana nayo. Regai atezvara ipfuma ipi yamuri kuda kukwasha wenyu azive. Inyaya yekuti changamire, inyaya yekuti vakarambana nemwana kauyu. Asi pashure pekurambana nemwana nemukadzi wake, ini nyaya dzawo handinei nadzo, dzomumba mawo handinei. Chitaurai zvamuri kuda. Saka zvandiri kuda ini ndongoda pfuma yangu, ndoda mombe youmai, mukono wemasungiro nokumara vana vake. Iwe vana kuvabvisa masungiro. Hazviiti. Ukaita vana vangani? 7. Ya, 7. Vakuverenga ivavo. Kusungira akasungira here? Machira akaunza. Machira akaunza, machira mbudzi. Akaunza. Akaunza. Saka chamuri kuda imi mukuda masungiro enyu nemombe yomai. Nemombe dzekumara vana vake. Kumara vana vake. Chete. Chete. Chete ndizvo. Saka ndopfuma yavari kuda iyo. Tikati bata tikaone mwana yese kamwe chete. Because kana dziri mombe dzekumara vana, imombe dzedanga idzi, dzedanga idzi. Zvareva kuti imombe ngani? Nomwe, 7 dzekumara vana. Pamwana wega wega imombe, mwana wega wega imombe. Zvareva kuti tinoda mombe dzinokwana kuti nomwe, 7 plus 2 yehumai neyemasungiro dzobva dzaita mombe ngani? 9. Ndochete pfuma iri kudiwa naatezvara vavo. Unoti kudii? Aya, ndikupanza changamire. Yekuti iwe pawawanirawo mombe dzako mbiri nhatu wadziendesa, asi nhasi vakukwirira dare. Kuti uda zvinhu zvako. Zvaireva kuti waifanira kuti iwewe kana zviriko kumba ukumboendesa kana mombe nhatu kana mbiri. Nekuti pane vana ka waendesa mombe mbiri idzodzo uchichema kuti aiwa ndikutsvaga. Imbondipaiwo kuti imwe mukana. Imbondipaiwo kana mwedzi mutatu kana mina kana kuti kunze kwachena ndopedza dzimwe mombe. Kuti kudii? Ya, rega nditaure changu kana ndichiti pane pfuma yange tinayo yacho tinge tine mombe dzedu nga two handidye kamwe kacho kange ndanzi ndokako iwe kachi ka kapera mari kaka ndikuenda futi mumatare mo nekufamba imomo saka pane zvinhu zvikana chendoti pamba chiripo handina Isu tatiunzwe pfuma iri kudiwa nani natezvo kuti hauna isu hatizvizive kuti hauna. Kana vakomana vezvikonzi vakuya vakashayiwa mombe vane zvavanobata magejo ingoro kana chii ndozvavanoita asi da kuti tiedze kuti muyanane muite ukama hwakanaka nekuti pane vana vangani sezvonai ikuti izvi zvinouya rini zvavataura izvi kuti vakwira dare Zvinouya rini izvi? Paunoti ah mbondipe mwedzi miviri kana mwedzi mumwe chete ndimbotsvaga mombe mbiri kana nhatu ndinovapa zvisinei kuti ndakarambana nemwana wavo. Nguva ineyi zvandingataura ndezvekuti kana ndingati inini ndingakwanisa kuwana zvamai manje semunhu ndinongowanawo pfuma yangu yese nekuda kwekurima chete ndokwanisa kuwana pfuma yangu. Eh, asi waimbotsvaga mazvidiki zvinoita kuti tipe apa pfuma yavo uchizochema kuti kana mudzimba wachina ndinoita zvekurima vanoziziva ndinoita zvekurima asi ndichatsvagawo ndakwanisa kuwana inini hakuti ndingakwanisa kuwana zvangu zvamai manje so so munhu tatosara futi pazero imboisa mwedzi miiri murume uyu akauya takaita inonzi sharing of property mombe dzavanga nadzo mbiri dzaakutaura kuti vanenge vakazoita one one tisi takabatsiridza haasisina zvacho kana mombe dzacho na because akatotaura mukadzi wacho nakatora mombe ngani mbiri andi zvadzataurwa saka ndezvemai manyenge svondo yapera yaakauya mudzimai wacho pachiitwa sharing of property asi ndaikumbira ari kune mudzimai wacho haana kuya nhasi nyaya yekuramba vachiisana matare kana munhu achinge arambwa haacharamba achigara musha maarambwa zvikuita mudzimai uyu ano zvaada kuita eh, kana munhu achinge arambwa ndosaka maona chiweshe akati zvakatonga mambo pakutanga ndizvozvo munhu kana achinge arambwa akubuda mumusha akunoenda musha kwawo mazwa baba imi pfuma iyoyi mombe dzamatora dzese dzedanga dzekumarasha bvisa asi mwana ngaachibuda adzokumba mutambire mwana kumba Kwashanda kuramba siku achigara musha maarambwa. Akapa magupuro ndiani? Ini nditakamupa zvine zvikonzero. Asi chiita kuti mwana achisumuka mumusha marongedze zvinhu zvake. Zvikunzwika here? Asi pfuma imwe yanzi munodii? Munopiwa. Isirai murume uyu 2 months. Musi wa 18. Mbesai 2 months. 18 September. Iwo panopera 2 months ndodzara kupa ndochaziva kuti uchaine nezvipi zvauchada. Panopera 2 months modzoka muno mudare baba mopiwa mombe dzenyu. Handiti? Mune chimwe chekutaura? Handina. Iwe ita ugadzire nhau dzako idzodzo. Simukai masunungurwa endai masekretary. Asi baba vachangamire maifanirwa kuti vasunungure murume uyu nemwana wavo. Vaita manje kuti vamira semavo baba kuti mwana ari kurwisa nekuku ari kuda kubvisa baba vapamba. Ava vari kurwisa nekuku vari kuti ndipe pfuma yangu. Pfuma uku mukadzi ari kuti ndipe musha, baba vari kuti ndipe pfuma. Murume uyu apa nguva yakaoma baba vangu atore mwana wavo. Pane akasunga ruoko. Apa musoro wedare. Pamusoro wechangamire. Ya shuwa wakagara apa ndi baba wangu. But wakauya kuna sisi wavo, sisi wavo vachimirira satete nini chinzwavo. Wakauya wakafona, foni yakaiswa paloud tese tichinzwa. Wakaudzwa muromo kuti namama wakawati aiwa kumba kwake ndikuita sei ndikusuduruka but apa chete ngoti anongoto kunoku paachabva kunoku achinonotoita sei ndabuda but apa chete ndikungoitira kuti ndiwane pekugara asi ndatsvaga kare pekuita sei pekugara kana ndichinyepa wataura kuti haa mwana wangu wanyepera Saka imi baba chibatsiridzai ndokuti pfuma igone kubuda futi. And aregedze kuramba achienda kune mamwe matare achiti ndakuenda kwachief Chiweshi, ndakuenda uko kuti ndoda kuramba achigara pamba paarambwa. Handiti? Eh, muudze izvozvo zvochirega zvokwira rimwe dare. Chiita kuti puwe pfuma yedu nekuti makarambana kazve pamutemo. Arege kuramba achishungurudza murume uyu.